Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates zvinhu zvese zvinonga zvichiitika. Nhasi kune nyaya dzimwe dziri kuitika. Pari kupisa, Blessed Geza avaonesa moto. Nhasi Christopher Mutsvangwa ndiye abudawo ari kunyora zitsamba rekuda kuvhundutsa vanhu kana kuti kutyiridzira munhu. Ndo zvinhu zvandiri kuona zviri kuitika panapa pavanhu ivava vebato reZANU-PF. Ndo zvimwe zvinhu zvandiri kusangana nazvo. So kana uchinge watondiona uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi navo vese tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikani. Nhasi nyaya iri panapa, regai nditangire panapa. Tsamba iri kubuda neku ZANU-PF kwacho ikoko yabva nekuna ambassador Christopher Mutsvangwa, varivo zvekare party spokesperson, secretary for information, ndo ningirikini ndo maposts avanenge avasara nawo ikoko. So vari kuti the outlandish, treasonable and aggressive rantings of errant Runesu Geza offended the hallowed talent of party discipline for a member of the Central Committee. They also involved reckless attempt to usurp the credentials of war veteran entities. In good standings with ZANU-PF, the party of the permanent Zimbabwe Revolution, the relevant party organs of organization and discipline are currently seized with this contravention, as it is historically and expeditiously ended and dispensed with. The Department of Information assures the party membership of absolute loyalty of the rank and file supporters to President Mnangagwa, and that they retain full confidence of the full and legal implementation of resolution number 1 of the October 2024 Bulawayo Conference under the aegis of the 2013 Constitution of Zimbabwe. Ndo mashoko avari kubuda vari kutaura. Unongoziva kuti nawo chandakuona chakuitika ndechekuti President Emmerson Mnangagwa vakabva kulivhika vakadzoka. Saka nguva yese paitara naGeza vanga vasati vapinda muofisi kudzoka pabasa zviri official. Saka iko zvino zvibva vapinda pabasa, pavadzoka pabasa zviri official, ana Mutsvangwa bva vatotanga. Unongoziva kuti nyaya iripo kuZANU-PF, nyaya yekunanzvananzvana iyi vanoigona zvisingaita vakomana vacho ivava, because amen kuti chinyanyesori kuti ndikwidziridzwe kuti ndizoonekwa I think I'm doing something, I'm defending the revolution party, I don't even know. Mutsvangwa akatoitawo the same. Madhezi aMugabe akataura zvakataura achididi papa ndobva atombodzingwa basa. Haana kuzombonzi zoita treasonous what. Nhasi it's Blessed Geza. Mutsvangwa ndiye akubuda akutaura the same. These guys vaitoshanda vese kuma veteran something kwavo ikoko, but nhasi zvakaoma wedwe. Amen. Pamwe ndo yacho inonzi mari nechitema kana kuti something, handisi kuziva kuti zvopera sei. And Blessed Geza asi munhu wekuti wechibalance kana kuti munhu anochikidzirika zvekumhanya. Amen, zvinopera sei naMutsvangwa ipapa. But ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe. Ndingodarika nayo nepano ndichizivisana nemi zvinhu zviri kuitika. Handisi kuzivawo kuti makaitarisawo imimi. Muri kuionawo sei? Ini ndikuda kutaura pamusoro zviri kuitika kuti vanonzi mawar vets vari kubvutirana masimba vachiita madivisions, uyezve zvinoita sekunonzi iko muZimbabwe pawar vets ndo chete vakarwira nyika. Kune vanhu vakawandisa vakarwira nyika. Pane zvakawanda kuti ivo mawar vet vazobudirira kusunungura Zimbabwe. It was not only ivo pachezvavo vaiita izvozvo, because vanhu vaifamba all the way from Zambia kana kuti Mozambique vachipinda muZimbabwe kuti varwisane nemuvenge. Zvokudya vaizviwana kupi? What I know for sure is that zvokudya vaizviwana mumamisha, mumapurazi nemumadhorobha arimo mukati muZimbabwe. And kune vanhu vakawandisawo zvekare vakaurayiwa nemuvengi kana kuti vakaurayiwa nemabhunu nekuda kwekuti vakanga vachitsigira hondo yerusununguko. Saka hondo kana kuti nyika haina kurwirwa nevari kunzi mawar vet nhasi. Havasivo vega vakaita kuti zvibudirire, nekuti dai kuri kuti vanhu vakanga vari mukati menyika vakanga vachipota vachitengesa kuti apa ndaona mugandanga, apa ndaona nhenge, apa ndaona munhu akabata futi, vachiramba kupa zvekudya kuvarwi verusununguko, ndofunga hondo yacho ingadai isina kubudirira. Saka
pane nyaya yekuti munhu anotaura kuti nyika haingatongwe nemunhu asina kuenda kuhondo. Asina kuenda kuhondo wacho ndeupi manje? Vanongedzere kuti uyu neuyu neuyu havana kuenda kuhondo, nekuti vese vanhu vave madhara pari zvino. Vanhu ivavo vamwe vacho vakarasikirwa nemafamilies avo, vamwe vaimanikidzwa kuita zvinhu zvavasingafanira kuita nekuda kwokuti kwanzi vasapota magandanga. Saka kutongwa kwenyika hakune nechekuita nevanhu vakarwira nyika. Kutongwa kwenyika kune chekuita nechizvarwa chemuZimbabwe. Ndinoda kupindura Siso apa pakutaura iko zvina vachitaura on behalf of Mnangagwa kuti ari kutukwa nevanhu. Baba vaya ndiyo language yavanonzwa sisi. Hawana imwe language yavanonzwa kunze kwelanguage yekutwa rafu, nokuti ivo vakangozvarwa vari munhu ari rafu, asingagoni kutaura nevamwe vanhu, asingagoni kuremekedza vamwe vanhu. For example, vaMugabe vane nguva yavaida kumborizaina vachisiyira Matomu Tsvangirai. Baba vaya vakarohwa vaMugabe, vakarohwa nemagadboard vakamukira muchipatara. Baba vaya vane zvakawanda zvavakaita zvatisingagoni kana kutsanangura kana kuti titi zvinoitwa nemunhu ane njere muhombe akaita seuya. Hawana nyadzi, hawana respect, havazive kukosha kweropa remumwiri wemumwe munhu. Kana vafunga kudeura vanodeura. Iye nhasi chaiye Bhodha wari kumutya nekuda kwokuti anotaura chokwadi. Bhodha Gezi wakamiisepi babavo? Apedza kuumbanidza musangano weZimbabwe wakanga wafa, wakamiisa kupi? Akaenda. Saka munotarisira kuti munhu iyeye anonzwa language yekugara pasi muchitaura naye, anokubvunza kuti ndiwani, umbori chiiwe uri kuuya kunotaura neni? Ina handimbopokane nezvinotaura munyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu anotaura zviri right chaizvo kuti babawa ndiyo language yavanoda kunzwa, ende ndiyo language yavanonzwa. Havambofa wakanaka baba waye, chero wakabva pachigaro ipo paya. Musafunga kuti baba waye wachati ndabva pachigaro rega ndichiregerere vanhu veZimbabwe. Zimbabwe ichange ichidhuka mabhambo left and right nababa waye. Wane hutsinye husingaiti. Hawaziwe kufa kweumwe munhu kuti kwakamira sei. Pfungwa dzavo vanongosenzesa simba remari chete. Vanhu wangani wafa kuburikidza baba waye? Ana Leni Mojongo wakaenda kuburikidza baba waye. Hatitauri ana Job Oscar wakagara mumajeri kuburikidza baba waye. Saka imi mota hanzi munhu iye anoda kugarwa naye pasi achitaurwa. Hazvirevi munhu kana uri diaspora ukataura uri wrong nokuti wataura uri kunze kwenyika hausi ground. Kana varakashi mashaya nyaya dzekutaura, musauye paKorean TV muchitaura asina basa, mutinyarire, mutibvirepo. Korean TV wakanyanya. Ini hangu mashoko angu panyaya dzemasuccession battles dziri kuitika muZANU-PF ndingori nemubvunzo mumwe chete. Kuri kunzi ngatiti president anoita 3 matemu tobvisa aripo 2 matemu kuti akwanise kurana futhi election in the year of 2028. Ngatiti iwe waisa 3 matemu woti ndinobvumirwa kuti ndiri paballot paper ndivhoterwewo futhi temu yechitatu muna 2028 ko ukadyiwa. How sure are they? Do you see that we are missing a point somewhere? Ngaripo ngatiwedzere matemu zvoreva kuti ari kutoti nyangwe ndikangowedzerwa temu zvoreva kuti automatically ndichawina nemhaka iye achidaro. Now comes nyaya dzerigingi dzakagara dzatanga muna 2002 kusvika nanhasi. Ko kana ukawedzera matemu ukati ndoda 5 matemu ko ukadyiwa. It has happened before in SADC countries. Vanhu vakawedzera matemu vakadyiwa ma-elections ashewa. So why are they so confident kuti nyangwe ukawedzera term limit kuti munhu anokwanisa kuenda kutemu yechitatu ko ukadyiwa unoita sei?